Pamunengu wakatorara zvakwapa kamporoka nekakasvava kakarerekera muzasi mechibva munhu achirova mafotozi home and away ouya kumutsa ukuzunza ufungidza kuti pamwe adamborohwa rimwe raundi izvo akatoti ushandi ukarove mafotozi nerimwe divi. So be careful pamuri kuenda kumasleepover, zai kuti muri kuenda kunorara ende zai chamunenge mafambira kumasleepover, because we are sick and tired netunyari kuti kwazobuda ningi, kwazobuda video rakati. Remember kuti kune vanhu vanodananirana newe, vanodananirana newe kuda kutora video. That is why uchiona inini handina basa netukuvanhu tumwe tumbuya tumwe tungunguni tumwe tunenge tuchingouya kumainbox kwangu tuchingotaura matuzvi. I don't care about them, because kune munhu anotumwa kuda kuzokutora umbowo kuti atumuya takazomuwana, mboro yake yakasvava, mboro yake haina kuchechodzwa ine ganda, mboro yatomuya iyi ikamira inobuda tsinga. Saka chimaka mashoko andiri kutaura, chero iwe murume uchienda uchiita video call, yangu waita video call nebhebhi rako, don't ever press pano pakanzi recording, because mangwana zvichazova neumbowo. Ndira kutaura chokwadi. Inini munhu wese abva nekusocial media, munhu wese abva nekufacebook, abva nekutiktok, instagram, kupi achiuya uchinditsvaga kana kuti kwai ndichitaura naye ndine mashoko andotaura naye ndichilimita, ndine pekugumira ndichitaura newe, because musi one wauchatogwa picture remukosho wakaora uine masadza, uine tutsete, uine tuduzvi, wakalata, uchazoona kuti social media inovava. Ndopa uchazotangira kuona kuti social media inovava. Dai muine mapecha anogezwa, unotogwa beche richidonha masiriri kudai, richidonha madziwa kudai, rakarembera madziwa namasiririso. Men and women of this generation vanokusasika vokunanika. Dai kusina kuti zvipfana izvi zviri kudanana izvi zviri kudanana hazvo zvekutsvaga mari, dai zvazvisiri izvo zvokuti zviri kudanana hazvo zvekutsvaga mari, orati chimira ndichikubatsirai bana, dai kusiri kunzi zviri kudanana zvekutsvaga mari, munoti mimi dai vanhu vese vakuburisa tumavidhio twese twakubuda here twemusikana, otherwise tungadi tusingabudi, because angasina basa, because angasina weight, asina kadhati. Thank you, Andisendro Master Minondian. Thank you very much. Angasina basa, but twakubuda because akuzikanwa pa social media. Saka vakuda kuti pa spread we news kuti vaone kuti munhu wenyu kahure kanosvirisa. Pamwe papo pakari kutogara nechimufana chaya kutotsvaka pekuraramira kuti ndingaguraramira ndikabva pano ndonodye kwandinoenda. Do you know kuti tine vasikana vasina pekugara kuno ku South Africa, vanouya kuzosvirirwa pekugara kuti mundu dongouya ndogara newe uchisvirako mhatai? Do you know kuti ku South Africa kunosafiwa? Basa unoritsvaka ukarishayiwa, but unoda kudya, unoda kupfeka, une vana, there are many things that you want to do. Wopedzera wakusvirisa, wopedzera wakusvirigwa cabbage re5 rand kuti hande unondisvirako handina chekudya kumba. That is why you see kuti everything that you do in life ita uchiziva kuti mangwana unenge uri paposition ipi. Ziva kuti mangwana kana zvakubuda unenge uri paposition. Tine vakadzi vakatadza muchato nekuda kuonererwa, kwete utu tufana kanotozvioneka kuti kanototengesawo zvako mbutu yaora ndokama kutorwadzirwa social media. Kusorwadzirwe zvinhu zvauri kuziva kuti hazvina mwaka, hazvina season. Iwewe kusaidi kwako hauna mari, uri kutoitisa mari